Nchataura chokwadi. Ndikanyemba vane mhosva. Mwari Batsirwa. Pamusoro inini zita rangu ndozira Poso Marabora. Takaberekwa tiri full asi amwe ese akapera kufanana namai. Saka ndini ndakasungirwa paumba ipo pamusha pedu apa. Saka nyaya iri kunetsa ndeyekuti awa akaiswa pasitendi ipapo namai. Mai wangu aita zvekurapa. Saka akazifanai muri paumba apa. Asi pasitendi paiwa pani pababa mini. Baba mini nefundi awa akagara apa. Ndo akakadzimba idzodzo. Saka inini ndauya, inini ndane 2 years ndauya kuya pamusha ipapa. Ndakachata roti aiwa zviti inini amufaniri kukodzera mekuda muchirima apa. Ndo paakasumuka kuenda kwaShe kuti kwazi watirambidza kurima inini kwakunditumira masamani ndiri kumaronda. Ndobva ndasvika kwaShe kwacho. Ndasvika kwaShe hapana zvandakataura kuti ndisanangure, ndakazigara pasi. Ndakagara pasi. Awa ndo akazi ndo muridzi wenzvimbo. Saka inini zvakandikwadza kuti oita muridzi wenzvimbo sei iye munda uri wangu wandakasiyirwa namai. Ende munda uri pakati pemunda. Pawakarimwa pacho uri pakati pemunda. Sabhuku kaende akapa munda pakati pemunda uyu. Saka ndo nyaya ndinayo one side. Ishe akatoma ndiyani? Ishida wanyika. Andira kuitora. Iyo ndo akapuwa ichiti azi apapota. Matini munda uyo mai airapa ndokubva apa pekuti wadi wafana kugara asi mira asi pawakapiwa pekufana kugara wanga uri munda wauba ndozvataura. Saka iwewe uri kukwana pa ini pendiri kukwana ndepekuti awa paakazi ndo avatsvagiwe sitendi yekugara ari wakatanga kuwakaterera wava. hausupindira mvura ndati kana munda uri wababa munini wako unawo baba munini uripo ko iwe uri kudei? Munda uri mumunda mangu imomo handitika mukuona zvazvakaita munda 1 wakakura handitika. Saka avanga akagurirwa ngoti akaroora mainini uri mukati memunda wedu isusu. Haune zvoutaura uri kuti munda i1 asi munda 1 iwo pane pisi yako bamunini pisi yako aiwa wese ngowako. aiwa kana wese uri wenyu baba munini wozotora pasi paruzi pacho pari pababa munini pasi kana pese pari pese. Right. Baba munini akasiya ichiti ndakumboenda mutaundi handitika pakashayika mwana wangu kubva aenda mutaundi bvasira mai ichiti mai guru ndikuwe guruguru. Saka zviri mumaoko menyu. Kwakadzoka uyu uri pa ngataurika ndiyo nenyaya yogara pasi sumukaba anga muda uto wadogo ititaure nyaya pamusoro itakwenda nyaya yakamira zita stendi nyamadzira nyama
Nyamadzira. Ndakatsvaga sendi ndikaipiwa naSakwambana next door nababa vake. Ndapihwa sendi iya ndakavaka ndikagara long time. Saka munhu zvakasiyana. Saka mabhara kudedzana mutaura kuti ndonyipire mubhara. Aya, nandisi. Ona izwa. Wati wewe. Uyu wati munda ngewake wese ngewe yamababa wake wese. Andrew. Iwe uri baba munini wake in the first place. Uri baba munini wake. Ndiri baba munini wake ndakarora naye minawo. Noti baba munini wa baba. Ndo pazasiyana because you unotaura story different because unotaura kuti munhu akapihwa ndipambana. Yes. Aunogona kuti aiwa uyu baba ake akaita zvatopera. Uyu haana kupa munhu. Uyu haanayo hako. Fine. Wakapiwa napambana. Ndapiwa ndiSakwambana. Fine. Pambana uripi? Pambana wakashayika. Hakuna kana mwana. Mwana wacho izvizvi zvandisiziva kuti ari kupira nganyira. Saka uyu ari kuya pamunda wapambana. Pamunda wapambana uyu ari kuya pa. Pamunda wapambana. Sorry. Ipapo zvakaitika pakaite sort of a boundary. Handitaura zveboundary. Pamunda wapambana wakapiwa uyu ari kwana. Chakwana uyu mwana uyu ndechekuti pendakasimuka ini ichi ndakwenda ndakasiyira vabereki vake. Vabereki vake ndokupera kufa wosara iye. Ndiye nyakutondiudza kuti pamunda pako pakurimo. Asi muridzi ndiani? Muridzi wepastendi ipapo. Ndini. Handika uripo? Ndiripo. Saka da kupinda sei uri? Ndichaziya hangu kuti taiti. Unoziva webeseka. Angamamisa. Saka unoda uzivise zvokuti unotaura nezvembeko iwe uri kugota ndizivi. Akataura nezvemukadzi wako iwe uri kugota anokuziataura. Achitaura nezvemukadzi wako iwe. Chiri kuita kuti apindire iye ndechekuti iye ndiye akazope vanhu ava munda kuti vafanire chirima asi munda uri wangu. Saka hautaura kuti uyu munhu auya munomu kuya kodhifenda mhosva yake yakaita. Uyu akatengesa munda wako. Uyu wawakasiyira kuti achengete munhu vaatengesa munda wako. Nhasi akuda kuya kuno machinyepoto ngewamai. Kwakusuka ndira zitindi baba washo mai. Ndiye baba. Kwakufikisa mai. Asumuka baba. Pamusoro changamira. Munda makaona sei? Munda ndakaona throughout sabhuku. Zita ndimunyaradzi tekere. Munda ndakaona throughout sabhuku. Sabhuku Ephraim Sanyamandwe mugore ra1994. Ndiri kutsvaga nzvimbo ndichibva ndiri kwaMurara. Handina kusvikira kumba kwawo ende mai vavo handivazive ende handina kuya korapwa. Ndasvikira kwasabhuku Sanyamandwe. Shuwa wakati muzukuru wauya. Shuwa kuno kunzvimbo dziri kuwanika. Chirega ndikutsvakire nzvimbo pakanaka pekuti iwe uite sei ugara. Zvakanaka zvechokwadi. Takafamba kati ndine nzvimbo yandiri kudini yandiri kuziva. Chihambai ndokupanga kuti muno munzvimbo dzakawanda ndasida kutsvagira pakadini pakanaka. Zveshuwa ndakafamba naye tosvika next to inini next door yawo yangu yanga iri yamaiwe uyu. Sabhuku wakaenda kuti nzvimbo yandafunga kumuzukuru ndeiyi ndiyandira kuti ndidi ugare nemhuri. Zvichokwadi asi chirege tiende kuona manext door ako. Manext door anga aripo angu ndimai wake uyu, baba wake namai wake natete wake. Wakadaidzwa tosvika panzvimbo papasina kana dongo kana chinyi. Tasvika panzvimbo ipapo zvechokwadi takapangadzana mugaro. Akati baba imi michitaura ini nekuti ndaunza muwakidzani wenyu pano panzvimbo. Saka ndinoti mugarisane nechi nemuwakidzani zvinhu zvakadini zvakanaka zvechokwadi. Wakati aiwa isusu tinoguma umu matititira zvakanaka matunzirawo chini panze ngoti uko kwedu
kuna vazvaro vari kuda neko nekuti hatingozoti vazvaro inzvimbo dzavo dzemungongoi wachifamba wachidyawo right. Zvadaro zvikanzi zvakanaka toti mugarisani zvakadini zvichokwadi natete wake iyena uya naumuona ava ndiwazivi nekuti waziva ndakatanga kuti waziva kutanga kuti kutumburana padare panapa. Zvadaro ndakagara zvichokwadi from 1994 uswa wekuwakisa kitchen ndaibva nawo kwazarika ndiko ndaibva nawo ndichiuya kunyama nekuhonzo ndakakanyisa zvidhina zvangu ndikawaka kitchen zvisina kutsva ndawaka kitchen yangu ndodzika before that Ephraim akanditransfer zvikati chienda iwewe zvawasvika pano chienda kwaishe Bennett Chidawanyika ndiye anga ari ishe ndokusuma kuti aiwa pane munhu akupi akuhonzo zvechokwadi wakandiperekedza Ephraim wandiperekedza svike paishe Bennett zvakanaka muchinda nyaya ikona ndekuti inini panapa kuti mutemo wedu ndekuti munhu anouya kuno anoya netransfer zvechokwadi ndakabata fikirwa wedu kuenda kwamurara kwazindi ndokusvika kwakupuwa transfer ndapuwa transfer ndakadzoka futi kuti kwaBennett akati zvakanaka transfer yako ndaiona yakanaka chidzoka nzvimbo yawapuwa yakakodzera here yati nzvimbo yangu ine yakakodzera zvikuti aiwa pakakunakira here yati pakandinakira kuti achienda kudini chienda kugadzira nzvimbo yangu zvichokwadi ndakadzoka ndouya ndogadzira nzvimbo yangu ndotsvaga uswa hwangu chibva kwazarika ndichitakura uswa hwangu kusvika uswa hwaungana ndokaisa madhina angu ndikawaka kitchen yezvidhina zvisina kutsva. Ndapedza kitchen yangu ndakaenda kutora mhuri yangu ndouya ndodzoka futi kwasabu ndakudzoka futi panzvimbo yapfari shuwa ndakadzoka panzvimbo ya kwagara zvakanaka. That was 1994 takagara zvakanaka 95 zvakanaka pasina problem. Uyu handaimuona kubva pese mheno kwanga andori kumarondera kwekwaingochona ari kuku vanhu vandaigarisira nawo ndibaba vake namai vake natete vake hanzvadzi yake uyu ava sanyamadzina ndaindoona nawo marufu pavaiuya ndokuti anga ari mukwasha ipopo ndopatainoonana nawo hana musi wakambondibvura kuti wetekeri kutsvaga uri kudai panzvimbo yangu kana kusvika 2010 tingoripo 2010 ndofunga ndakasangana netsaona ndakasangana ipapo panzvimbo iyona ndakatsvirwa dzimba dzisekuti dzimba dzangu dzisati dzemauswa ndandine dzimba nhatu dzemauswa dzandakawaka inini 2 1 yacho kitchen yakapiswa kuma 9 dzemanheru imwe yacho kuma 5 kushingoti yedzei yobva yatapidzwa futi ndiri ipopo ndiri kutobuda panguva yacho ipopo ifu papa naSabhuku Chidawanyika ndiye angaiswa ipapa panzvimbo yani yaEphraim kuti Ephraim anga ritaya vapaiswa Chidawanyika. Chidawanyika ndakafunga makuseni ndobva ndaenda kutora Chidawanyika ndozandasangana nazvo izvi ndasangana netsaona panapa asi andisikuudza tsaona yafamba sei zvakanaka Chidawanyika taiwa ndinewo futi chi wangu Sabhuku munesi wese wakabva wafonerwa wouya woona ndoshuwa ndotsaona iripo asi tsaona haisi kugumira pano iwewe manje hachiazivi chichaitika yapolisi zvakuda kuti uende kupi kumapurisa woripota futi kuti ndo zvatasangana nazvo zvichokwadi ndakaita saizvozvo right tagara oreti muchinda ona sinzi yatisati tambosangana netsaona yakadai saka wanga wafunge kuti no hapana zvikuita kwachingogara nekuti tsaona dzatoitika right takagara ndokwautoti village ratakagarisana naro rakandibatsira kuti ndiwake futi imwe kitchen nyowani waunza uswa waunza chizhida waunza nhungu waunza dhoo nanhasi kitchen yacho iripo ndiyo ndotogara izvizvi yakabatsiwa nevillage from 2011 ndakagara zvakanaka 2012 ndakutogara pasaiti pasiri ipopo kuti maSabhuku ati tsaona yavasangana nayo panapa inaomira mushebe zvishuwa but ndakagara tina Sabhuku munesi 2011, 12, 13 ndiripo, 14 ndiripo, 15 ndiripo, 16 ndiripo, 17 ndiripo, 18 ndo pandakatanga kuona wazukuru wake wauya uya nakumuona awa handina kuwaona wazukuru wake wauya awa natete wese wanga watopera kufa shuwa pakadho wanga wapera kufa zvechokwadi tizone wauya
ndine isu kwedu kutoita zvokurima NTS ndiye tinorimira kama ndiri kutogadzira munda wangu weNTS. Ndakazoona wazukuru wacho wauya zvikanzi tekere wanasekuru kani wanasekuru wauya kanzi atekere tavaya panapa nyaya iri pandei kuti tavaya tichikuudza kuti pavakatema apapa tati hapaziri pako wakajamba mugano saka tati wewe udzoke ngoti mugano wawakajamba hausiriwo panguva yacho panga pakazouya wanasekuru wacho samunesi anga ashaika papagadzwa sabhuku anga apo ndi baba Maura. Right. Wanasekuru wacho wakabva waenda kwa baba Maura kutoresa Maura nevillage assembly yavo indi kutogadzira mundo wangu weNTS nditorima zveshokwadi kwetinorima hatiti zvekutamba zvavanotaura isusu tinorima ndiri kutorima zveshokwadi nditone kuma44 ndione group saona anofamba nekatimu kaona asina kushandiswa kuti havana katimu rei nditone wadini wasvika kwakanaka here zvanzi aiwa kwakanaka tigiri zvakanaka zvanzi ndisabhuku ndaona vanhu vachisika vari kuti kwazi pane iwewe pawakajamba mugano ndikati daijamba sei mugano inini ndiri kurima munzvimbo yangu yandakapiwa nasabhuku tichiganurirana nani nana tetewani zvikanzi ndozvavari kutaura zvakanaka takamboti kakawadzanei ndikati inini mugano wangu ndeuyu takamboti kakawadzanei dano nzvimbo haikanirwani ndozviziva chiregai imimi zvamuri kuona kuti ini ndakakujambiraika ndakauya kusiri kwangu inini chitorai pamuri kudai inini muchindisire pangu pamota pandoo pakwa chokwadi wakauya wakachovha ndikati zvakanaka ndikatomboti nyaya iyi haisida kugumira ndiendise futi kuti kwashe ndikati hazvidzi hazvisinei mai akati baba izvi zvinonetsa zvindanizvi ouya akabva ndichovha nao ndikati hanino ndikati hazvisine ndauchibvisa angu rusasa rangu ndise vapi ndise ipapo taseniri mabhasi maminisi ari kunyorwa sabhuku ripo ndiangari sabhuku hongu mabvumira mabvupi pachine pamwere takafamba tese svikei zvikanzi pasina pa zvadini zvapera zvichokwadi zviso zvadini zvapera apa utoparadzana paipa ndosainawo nyaya yaita sei nyaya yapera right tagara 2021 tiri kurima futi NTS handizivi ana sekuru waya neuyu macommunications avaitirana vari kuti mukomana uyu anga asipo wanasekuru vane basa rekutengesa mastendi kuti vanotipa ziyadhi ngeatetewedu yakakurisa uya atotengesa uri zviziva right zvadaro vane dambudziko rekutengesa mastendi right ndakazoona vauya obva achienda kukambani kunorimira apa zvikanzendai moti maitekere havana munda vekurima NTS saka musavapembewo ava ndokuipiwa ripoti nachairman weNTS kuti maitekere muri kunzirima hamuna munda vekurima NTS so tokuita isei hamaitika kuti no zvakanaka kana ivo vana marabowa nananyamugumura vachiti hauna munda zvakureva kuti isusu mbeu hatisi kukupai imimi maitekere moshona noita sei awakati aiwa inini hazvindezi nekuti nyaya yakusi kutanga kudini bai kugadziriswa bai ndakagadziriswa ava vanhu ava hativazivi maiteka zvakanaka inini aiwa kwekuenda ndinavo nekuti nyaya haina kutanga naso chiregai ndichidzoke futi kupi kwaishe Bennett ndoripota ndapedza kuripota ishe Bennett akati kana paino zvanetsa futi unozoya futi kupi kuno vari munzira nechimangwana racho ameno munongoziva marumors anongofamba vana sekuru vayada vakabvanza kuti maitekere vakuenda kumapurisa kuri kutaura ngoti Bennett akati nyaya yekumapurisa iriko nyaya yestendi yakanga yagasisa ikapera zvese saka ava kudzoka futi kuya kupa feedback ishewe vanhu vaya vachineka mviro kavo nekuti kasystem kakomana kekutengesa mastenga musaone timu racho ibairoi right zvadaro tagara vari munzira nechimangwana racho nyamugumura vatoti nyamugumura vana sekuru vacho avasipo baba handitomavaziva kana kuti vaona vatodi kutongosangana panapa zvadaro ava munzira kuma 5 o'clock wakusimuka kuenda kwaishe Bennett nyamugumura uya tatoizwa kuma minitsi yamakasiyana nayo
anasaba maminisi ekugana Alo, ndile kuyani asalipo. Makasainala panzvimbo yacho. So I think zviri wise la. Nezvoti kana minutes aripo ndio atoshandisa kuti tione pane zvakamboitika panzvimbo zvikagadzirwa sei. And tochiona kuti magadzidziro zvakaita ndizvo here kana kuti handizvo. Kana zvisizvo togadzirisa. Asi kana zvirizvo we uphold zvakaitwa ipo izvo kuti ndo zviri. Handizvo. Saka there's no need kuti mboswere tichitonga tokutanga futi panyowa ndichi pane maminutes aripo, there's a settlement richi yakaitwa iripo iri documented. We then use that kuti tichibatsire kuti ngozoti makambotangira papi mukasvikira papi. Asi kuti zviite clear kwatiri tese wakomana pamunhu pakuchirarwe handizvo muhamaenda ipo pa muhamapiwa maminesi akasabhuku aripo nechi muhamatarisa chii nzvimbo yacho yekutaurwa nemamiri amakaita, so that when you come back here munenge mune full report yenyaya iyo, then a decision is made. Handizvo. And asi bambo pamusingakwani hamukwani panoda ona musapinde zvinhu zvatiranidzwa nezvinhu zvamuda kuvharidzira zvamuda kutsvaya kukavha aiwa hatichatoia patatichataura tatotaura kudhara ini ndikasokugarisai pasi ngokuti taona kuti hamunoba munyaya tauna wanofanira kunga uri chii wari munyaya. Saka sabhuku zvamuda kutaura zvese pari kuuya wakomana musezingani muse Wednesday muchitaura muri paground. Handisi zvokutaura ndikuona picture ndingovisualize kuti pamuri kutaura ndizvi masanto akakwetsera wakadai vari kuuya paground vachiona muwataurira up then wotodzoka kuno kundipa report asi the background information yenyaya ndaanayo. Saka endai tosangana musechingana Wednesday nguva